Meoko ari kubwe. Vaenda semuti wangamirira izvo. Saka pamungochizeiwa. Ndajaira. Iwe, izvi ndosingambojairika manje izvi. Izvi ndosingambojairika, zvijairike izvi. Ndakambokudza kuti endai pana sekuru wokusera apa. Makaita nharo. Iwe, vangani kungangadza apa napa dzakazvigona? Sekuru wako iwawo ndo vanozvigona manje. Regedza ndonowatora. Mutika mtinyu mupinyu murindi mpumburu mtipu murindiyu sada kutugamira chikubana nabutsikwakuda kara tariwona ruvatira chikubana murindinyi mumtinya musukuru regeza tipanyangure matama etsira takaraga ikoko batirira Echo chiri kutya ichi uri kuvhunduka ndiri kuona zviri kuitika zvese para pano pakaipa pano ndakuona sene iwe hauna mavhiki maviri usina kubirwa narebhosha rewe Ndizvo ichokwadi una makore matatu iwewe usina kana pere kupara pere ndizvo murondopo mutanya kupera kuprika sekuru zviri panapa ambozvigona zviri panapa ambozvigona iwe tosaka vakuru vakati kudo kuru kufana nyida chaitebura chitswanyida Didi. Asekuru pafira na godobori wakawanda panapa. Ditati zuru zidiki zvezvada zvidoko zvakaita zvidiki. Mupazara mutsereteke. Pafira na godobori wakawanda panapa vakawandisa. Haizvambozvigona. Uchava nezviri zvekumwati nematindindi zvekubhadharisa landlord rent. Vamibhadhara unangwe vasina senti. Zvivindi zvekupinda muchechi ndobva ndatanga kuchallenja prophet. In the realm of spirit prophet imene murembe. Zvivindi zvatinazvoka aiwa zvinotoshoka. Bana kana chinhu chochisa. Tieri nyoka negayo mdara. Bana kana chinhu chochisa. Indai. Darenzwa izvikuitika. Bana chochisa ravo. Wait. What are you talking about? Zikamai! Tara! Para kana chura! Para kana chura! Para kana chura! Zvivindi zvekubata nyoka penyu utobata zviri zvatoka zvekumbotokera grade 1 ndonyora form 4 ndiri form 1 zvekumhanya 25 rounds ndichidzimhanya pasina kana gramu zvekuvaka imba mutara tosvika kuuk ndichipusha para kuvaka yeuswa mutau kuna mbuya nehanda street right 10 zvekuti pachirangarirwa kamba pomboitwa moment of silence ndabva ndati zvivindi zvatinazvoka aiwa zvinotoshoka zvivindi zvekubata nyoka penyu ndobva ndazvirumisatoka zvekumbotokera grade 1 ndonyora form 4 ndiri form 1 zvekumhanya 25 rounds ndichidzimhanya pasina kana ground zvivindi zvekubata corona yotesbebe yabatwa positive yobvetanga kupfeka masi ichisanitiza ichidzivirira ini zvivindi zvekutora panesi zvivindi zvekuzu
stories. The point I'm so jam ne put on the head. Don't go down to the head. Sivindi zotina soka. I was not a soka. Sivindi zeku bata nyoka. Benu uta bata siruni sa soka. Sekumba tokera grade 1. Don't you run from 4 to from 1. Sekumba yes 25 rounds. Titi manja pasina kana crown. Sekumira bakuara chini. Totanga kuripasa pasa nesi simbi. Sekukwira ndekeba airport. Yamudenga joti ndizurusei. Sekuisa mkaka mumunyu. Sivindi sekuta sanungu. Sivindi sekutuka murugu kuti. Hey you, shut up. Oh, excuse me, what did you say? Abano, utengesa mabanana. What? You are dressing nicely. What? Bye.